Vipi mvano? Ndiraiti mukoma makadii zvenyu? Aiwa nice. Amene kuti ase. Ndiri nani zvangu mukoma. Usikubatike. Ya sekuonawo kuti industry yedu yange kati kwirirei. Isusu kuno tichibva tamboendawo kumusha mukoma munorimaka jairai. Sasa zita ndi unotwani. Ini zeta ndinoitwa vaindiziva ndichinzi Cracker Fire. Okay. But izvezvi tinoitwa Legacy Cartel. Legacy Cartel. Legacy Cartel. So wakatanga rini zvekuimba? Music kuimba ndakatanga 2012. Tainge tina Jeremiah Single J na Keto Cronking Mad Minox ndo vaitwa supportive at that time. Then nekufamba kwenguva things have to change. As for me nangasakwanise kuramba ndichi ndiri mughetto by some other circumstances. Then ndakachinja ndikanochanga kugara kumusha. So from that moment up to now I've pushed up myself kuti ndinge ndichase ndichiuya panapa kuti ndinge ndichiwana help for some other reasons. But pare zvino ama promoter ari kunetsa, handina kana manager, handina chini, kori inini ndega ndakadai zvamurikuona mukoma. Alright, waita wasanzana na Single J. Kuwana Single J avana mbokurekoda masongs ere. Single J akamonderekoda mamwe masongs. Andirekoda mamwe masongs Single J. Kuzi the Family of Arts anobva Grenora akambotsvaga nezvangu panguva iyoyo akatora matracks angu ese achivaina nawo. Then the other day pakauya achingoda kuti achisangana neni one on one, amunongozivawo kuti zvinoitika mhepo mukoma hazvina kuzomandifambira muchinda mandapesana naye. Then Zikali Entertainment akambouya at the time akasvika pastudio yange isati ya Black Shadow yainzi Knockout Records iri number 3 apa. And then Zikali Entertainment akacollecta futi music yangu as also achibva ano ipost or akanogadzira group. And then the other day pakazouya chintsvaga I was missing futi studio nenyaya yekuti tanga tisingagari pachin one tinomboita kuti tiruka musoro tichasese netumari chokuti tivane kuita se nge tichiita umari mukoma nguva idzodzo. Some other times ndakukauya chirongwa chainzi Sim Dance to the World. Sim Dance to the World takaimba ma freestyle yaitorwa ma upcoming SR ma studio around maghetto ese. And then nango freestyle rakaita number 6 paZTV that time. That was 2014. And ndichibva ndakwanzi na Ghetto Crown King aimbana iyoyo chakumbokuisa pachi kuita kuti iweweka timboona kuti uri kuita sei nemusic. Vachibva vandisa paposta ranga ranzi Big Town Boys ranga riri muStore.org. Pama upcoming mambana inini Digital Mungu, Mega B, Quality, Tips na Firecracker. Then inini papo I was backing up. Ndo pandakaberekawo Sisi at the time. Pa first show yo 25 December 2014 ndo pandakasiriwo Sisi Mike. Then Sisi akazoendera mberi nana Gunpowder Road Mkiller. But for the other time zvisinei kana na Jimstar vanga ari kuti aishanda navo, Masivilla anga ari kuti aishanda naye, who is another mwa taishanda naye anga ariko. I think ndo vanhu vaikwanisa kuti nzwisisa panguva iyoyo kuti tinge tichirekoda. Sachimboimba akapela masongs wakamborekoda kudhara achina na Single J nevamwe. Akapela masongs andikarekoda na Single J. Yeah, the one Lando Faranozi iri
pana ndakarekodha that moment ndakarekodhawo hamati mavanda but it's like ndo maworks andakaweka pananga ndisiko kunoko. So rinonzi 7 days a week. Want me to lose me cry 7 days in a week. Struggles make me strong again, me no weak, no acid, no boy could not come and make a link, no girl could have come tactic. Why we tell us we cry 7 days in a week. Struggles make me strong again, me no weak, no acid, no boy could have come and make a link, no girl could have come tactic. Why me tell us me born now me grew, me say nothing was said. Daddy could never found cheese and bread. The help on the school, Mr. Rush up too late. The help on me table, me see an empty plate, one place to another. My family migrates where my mother and my father get separate. What about myself? What about of the red tribulation at the ghetto? That the best. Yeah, man. This is the another picture. It is soon coming. Just because Ekumashure, it's my imbe, Nipata Koma. I think it no fun what I'm going to say. I handle good art of my brand new. As if saka zva 2025 wakatirongere 2025. There's the other single randichazonoita kuRare Music rinonzi Aminaju Jackson, rinonzi ndasuwa juu Aminaju Jackson anokutora ndomurova nendandireke ni baby wana sales namsana kati pangu hana kati ndiwe uri pamisheni ndikati juu Aminaju Jackson anokutora ndomurova nendandireke ni baby wana sales namkana kati pangu hana kati ndiwe une connection wajano me too clean water dynamic in my heart. If you pain me, you may remember this. For mistakes, some other things we never ask. We take risk at the end, we go with the task. We keep you warm like a water day in the flask. Whoa, boom. This is 1 or 2 my singles. I see my songs. Chakagacha chine akawanda tukumbirawo kwekuti tiwane mari dzekurekodha nekuti maproducer edu isusu anotodawo mari dzekunge iyo vachisurvive as if ritoriwo basa ravo. So isu sema-artist tinofanira kunge tichiuyawo tine mari idzodzo, but dzimwe nguva nenguva yatiri mari iyo yanga ichitinetsa. Out there kana kune anokwanisawo kuti asupporte, to be supportive, isusuwo nezvatinoitawo sekwedu kuLegacy. As zita rangu inini rinonzi Legacy Cartel. Kwedu tinogadzira legacy good things always. So which means Legacy Cartel is all about my legacy. Ndine akawanda are nice. So ndo amuna mumvunzo. Aiwa apo wataura kazviise zviri pamwoyo pako handiti. Saka kana vanhu vachida kukubata vanokubata papi? Inini vanhu kana vachida kundibata at first vanofollowa paposterwa video iro riri, then vakafollowa ipapo they will get connection to me. Indine phone number dzangu dzinoti 0785 121479 ndo number dzandoita dzandiri kushandisa. 0785 121479. So out there kana uchida ku Facebook tinge tiriko, unongoendawo pa Legacy Cartel unobva wangondionawo ipapo, and then we can start a chat tichienderanawo business nemaworks. But at least for now I'm looking for help. Aiwa iri boja man. I guess vanhu vazinzwira vanokubatsira handiti? Ndizvo chaizvo. Aiwa nice.